kudataura pamusoro pe the spirit of Barabbas. Mweya waBarabbas, the spirit of Barabbas. Mweya waBarabbas, the spirit of Barabbas. The spirit of Barabbas. I want people to see or to notice or to identify the spirit of Barabbas. It's a spirit that is attacking the body of Christ in our lives. The spirit of Barabbas is a dangerous spirit. It's a spirit that looks like zvinhu zvinenge zvinoda kuita nezvekunamata neumambo hwaMwari, but yet it's a weapon of the devil to attack the body of Christ. It's the weapon of the devil, or is the way the devil is using in our times to attack the church or to attack the body of Christ. The spirit of Barabbas. Mweya waBarabbas. Let me firstly explain the meaning yezita rekuti Barabbas. I'm sure we all know kuti Abba means father or source. Ba, it just means son of. A simple example, iri pane murume wainzi Bartimaeus. Bartimaeus anga ari mwana waTimaeus, which means Bartimaeus, son of Timaeus. So Barabbas, it just means son of the father. Son of the father. Barabbas, it means son of the father. So I'll read John 18 from verse 39. John 18 from verse 39. But it is your custom for me to release to you one prisoner at the time of Passover. Do you want me to release the king of the Jews? They shouted back, no, not him. Give us Barabbas. Now Barabbas had taken part in a rebellion. I'll repeat again. John 18 from verse 39. But it is your custom for me to release to you one prisoner at the time of Passover. Do you want me to release the king of the Jews? They shouted back, no, not him. Give us Barabbas. Now Barabbas had taken part in a rebellion. Oh, Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Maichisaka Sister Yvonne Chaipa, you're welcome. Koma Chalebiri Miri. May the good Lord protect you and bless you. Thank you so much for tuning in. So pano Pilate arikupa vanhu a choice. But according to tradition, mazuva ese ePassover pairiliswa a prisoner. Pamazuva ePassover, it was a tradition kuti paitwa amnesty, pairiliswa a prisoner. So it happened kuti Jesu pamazuva ake kuda kuenda pamuchinjikwa, nyaya yake ichitongwa nekuverifyiwa, Pilate akasvika pakuti vanhu munoziva kuti tine kuririsa musungwa mumwe chete paPassover. Chiitai sarudzo murimi kuti munoda ndirilise Jesu here weNazareta, the king of the Jews, mambo wavaJudha, kana kuti ndikupei Barabbas. So people shouted for Barabbas. Vanhu vakadanidzira kuti aiwa Jesu hatisi kumuda. So time now, people, they love Barabbas. Kristu aiswa paside, vanhu vari kuda Barabbas. Kristu aiswa paside mumazuva atiri, vanhu vari kuda Barabbas. Who is Barabbas? Barabbas was a man who was fighting in the physical dimension, achida kuita aunzewo peace or freedom to the Jews. He was a criminal according to the Romans. But zita rake rinobuditsa pachena kuti ane something to do with the kingdom. Why? Nokuti Jesu is the son of the Father. And Barabbas, it means
son of the Father. So Jesu na Barabbas vane one thing in common. Jesu mwana waBaba akabva kumusoro. Barabbas zvinongoreva kuti mwana waBaba. So Barabbas ichoice yevanhu. Jesu ichoice yaBaba. For God so loved the world, he gave his only begotten son. So Jesus is the son of the Father, sent by the Father to die for humankind. Barabbas also, his name means son of the Father. But Barabbas was not supposed to haapo kuti afire vanhu. So vanhu vakapiwa a choice. Ndokupa here Jesu, can we set free Jesus, the King of the Jews? Vandokubva ataiwa kwete, tiri kuda Barabbas. Vanhu vakaramba Jesu, vakati tiri kuda Barabbas. Kuroti vanhu vakaramba mwana waBaba wokumusoro kudenga, vakati tiri kuda mwana waBaba vatakazvisarudzira tega. Zvoreva kuti there was a clash panhau yekuenda pacross. Pari kucontestwa the cross. Jesu akainga muchinjikwa, but akasvika pakuti vanhu vakavhota, kana pakatoitwa ma-elections between Jesus and Barabbas concerning the cross. Jesu akabva kudenga, wakanamata ari muGetsemani kuti Baba, kana kuri kuda kwenyu nditenderei ndipfuure nepamuchinjikwa, ndini wangu mukombe. So he was ready for the cross. But no matter asarudzwa nedenga ndiye auya kuzofira vanhu, pakacontestwa, pakaitwa ma-elections, pakaitwa sarudzo. Ende zvinoita sekunge Barabbas akawina. Yet Barabbas was meant to lose. Waifanirwa kuruza. Why? Nokuti Barabbas haasi kuzofira vanhu. Barabbas achangofawo zvake. Remember, Barabbas was guilty and Jesus was innocent. So chimwe chikonzero chinoita kuti Jesu aende pamuchinjikwa in a way kuti anga asina mhaka. Kushayikwa kwemhaka pana Jesu, it's a shadow picture yezvakaitwa Exodus 12. Kuti vakanzi sarudzai gwayana risina chipomerwa. PaPassover vanhu vakauraya makwai vakaisa ropa padhoo, but vaifanirwa kubata gwayana risina chipomerwa. Saka kushayikwa kwemhosva pana Jesu achitongwa naPilate ndo yakava qualification yekuti he deserve, he is the one who is supposed to go to the cross. Barabbas haagone kuenda nokuti ane zvipomerwa. Barabbas haagone kuenda pacross kuti afire vanhu. Asi Jesu ndiye anoqualify nokuti Jesu akatariswa akaonekwa asina mhosva. So kushaya mhosva kwaJesu iqualification yekuti is the one who is supposed to die for humankind. Kuwanikwa Barabbas aine mhosva ndo zvinoita kuti asakodzere kuenda pamuchinjikwa. So maybe to Barabbas it was a shocking, something very shocking kuti iye he knows for sure kuti he is guilty and Jesus is not. But at the end vanhu vanosarudza a criminal, vanhu vanosarudza Barabbas vachisiya Jesu. Maybe Barabbas chimwe chinhu chaasina kuunderstanda kana kuziva ndechekuti kuva nemhosva kwake ndo kwakaita kuti aite sekunge haana mhosva, aregere kuenda pamuchinjikwa. Uye Jesu kushayikwa mhosva kwake ndo yakava qualification yekuti asubstitute Barabbas aende iye kundofira vanhu. Tsika yanga iriko tradition yekurilesa one prisoner yakaitwa counter netsika yakarongwa naMwari wekudenga yekuti Jesu akaenda pamuchinjikwa, Mwari vanoita set free many prisoners of sin. Mwari unoponesa vanhu vazhinji. Asi tsika yePassover vanhu vazhinji vaisara vachitambudzika, mumwe chete afa. Asi tsika yekudenga mumwe chete anofa kuti vazhinji vave set free. Let me quickly show you this picture. Tsika yaivako paPassover vaita set free one prisoner. But tsika yekudenga pamazuva iwaya ePassover
vakatendera mwanakomana wavo kuenda pamuchinjikwa, so that men will be set free. So the plan of God supersedes, or the plan of God is more powerful, more excellent than the plan of men or the plan of people. Kuronga kwevanhu hakuna simba, kuronga kwevanhu kuri limited. Asi kuronga kwaMwari kunodarika kuronga. So vanhu vanga vane amnesty yavanga vakaita as a tradition, kuti paPassover panoriliswa one. But Mwari ndokubva vauya netsika yedenga, isiri tsika yevanhu, yekuti panosungwa mumwe chete, panorovererwa mumwe chete, for many to be set free. So the plan of God supersedes every plan of men. So now we are Jesus is the word and Jesus is the gospel. I've come to realize that chinonzi the spirit of Barabbas, kuronga kana kuti kutaura kana kuti kuendesa Barabbas pamuchinjikwa, yet is not the one who is supposed to go to the cross. Anofanirwa kuenda pamuchinjikwa ndiJesu asina mhosva. What am I saying? Spirit ya Barabbas inoita kuti tiignore Kristu, titaure pamusoro pemunhu tichiignore Kristu. Spirit of Barabbas kuoperata kwayakuita in the body of Christ iri pakuti men are no longer preaching Christ, which is the wisdom of God and the gospel. They are talking, vari kutaura dzimwe nyaya dzine chekuita, yes, nemuchinjikwa, but pamuchinjikwa pacho pachiendani, human effort pachiendani, Barabbas. Vari kushedzera Barabbas in our times, son of the father. Kurati taane mazita evamwe vanhu asiri Jesu, vaamo popular, vaakutaurwa nezvavo zvakanyanya, pachisiwa Kristu parutivi. Why? Nokuti kune vanhu vane pfungwa yekuti maybe tikataura nyaya dzakadai, tikataura zvakadai izvi, zvinogona kubatsira vanhu. Let me help you, people of God. Gospel harina substitute, and gospel is one, and the gospel is all about Jesus. Whether kuna aita zvakanaka chaizvo, kuna ari kuita zvakaipa zvakanyanya, whether you expose the wicked or unoremekedza, unobhiga vane zvavari kugona, izvozvo hazviqualify kuva gospel. Kutaura pamusoro peuipi hwevamwe vanhu kana kuti kutaura zvakanaka zvinoitwa nevamwe vanhu, kuparidza the spirit of Barabbas, tichiignore vhangeri raKristu Jesu, which is the wisdom of God. Hakuna imwe nzira inogona kuunza munhu kuna Kristu, inogona kuponesa munhu kudarika nzira inonzi Jesu yakaiswa naMwari. Jesu anoti, I am the way, the truth and the life. Barabbas inzira yehuman effort. Barabbas akaenda pamuchinjikwa vanhu havapone. Barabbas akaenda pamuchinjikwa vanhu havaponeswe. Anofanirwa kuenda pamuchinjikwa ndiJesu asina chipomerwa, which means the spirit of Barabbas inotipa kutaura pamusoro pevamwe vanhu, kunaka kwavo nekugona kwavo, vasina zvipomerwa in our own eyes, in our own understanding, yet we all fall short of the glory of God, and we need Jesus as the solution. Nhasi mumwe angamire akataura the weakness or the error of another man. Izvozvo, I normally say izvozvo zviziviso, because the true gospel is all about Jesus. And Jesu ndiyo nzira yakaonekwa naBaba kuti Kristu akaparidzwa. Mweya mutsvene ndiye unoconvinsa munhu, unoconvicta munhu. Mweya mutsvene, let me help you. It's a bit hot today. Let me just take this off. Let's go to peace. So people of God, hear me very well. Just a minute. Ndachapa ndine vhesi manje.
All right, I'm back now. It's very hot today. I'm sorry, guys. All right. So the spirit of Barabbas, we want to put men. Tuda kuedza kuisa mumwe munhu panzvimbo yaKristu. Tuda kuisa mumwe munhu panzvimbo yaKristu. Kuda kuti taane rimwe vhangeri risingagone kuita set people free, but rinogona kunge riri more popular richinakidza mumazuva edu nekunzwa munzeve dzedu. But the damage now ndeyekuti Barabbas akaenda pacross, Jesu akauya musociety, the plan of God inenge yatoita fail. Why? Because vanhu havagone kuponeswa through Barabbas. Although Barabbas achinzi son of the father, but it's not the plan of the father for Barabbas to die for humankind. So Barabbas ari kuita sekunge ari kukwikwidza. Pari kutoitwa ma-elections yekuti votai Jesu here kana kuti Barabbas. Vanhu ndokubva vada Barabbas. Vanhu ndokubva vada Barabbas. Barabbas une nyaya dzake. Kureva kuti there are times yekuti people will be interested, like nowadays, kunzwa nyaya dzevamwe vanhu. Ninga akazodai, ninga asi munhu waMwari, ninga akazodai, ninga asi munhu waMwari. The truth of the gospel rinoshanda rakadaro, haridi edition. Vhangeri rekuparidza kunaka nekugona kwaMwari uye nekutipa kwavakaita Kristu Jesu kuti ave muponesi. Iroro ndo the weapon. Iroro ndo shoko riri meant to convict men. Ndo shoko rinogona kudzora nekutsiura nekugonesa munhu kuti adzoke munzira yaMwari. Nhau dzaBarabbas inhau dzemucommunity. Barabbas haasi kufira vanhu, saka haadhiserve kuenda pacross, haadhiserve kuparidzwa, haadhiserve kutaurwa nezvake. But pamazuva aya vanhu havana kuziva kuti kushaya mhosva kwaKristu ndiyo qualification yekuti aende pamuchinjikwa. Jesu anga asina mhosva nekuda kwekuti he is a shadow picture of the lamb iri kuna Exodus. Bhuku raExodus rinoti, maybe I need to read Exodus chapter 12. Exodus chapter 12 from verse 5. The animals you choose must be a year-old male without defect. Gwayana ravaifanirwa kusarudza raifanirwa kunge risina chipomerwa kana kuti rishona inoti risina gwapa. So Jesu ndiro gwayana raMwari rasarudzwa nedenga kuti rifire vanhu. Saka qualification inoita kuti Jesu aqualify kuenda pacross kushaya mhosva. That's why Pilate akati murume uyu ndashaya mhaka, ndashayiwa mhosva naye. Pilate avheta Jesu akati this man is not guilty. Zvinopa a qualification kuti Jesu aende pamuchinjikwa. Zvoreva kuti anongoparidzwa bedzi ndiJesu akaqualifya asina kana chipomerwa. Whether there is somebody out there who is better than somebody, haana need yekutaurwa nezvake, nokuti chipomerwa pamunhu chiripo. Munhu wakafirwa naJesu. Barabbas ane zvipomerwa, haaqualify kuenda pacross, haaqualify kuva sacrifice, haaqualify to save humankind. So talking about Barabbas, kutaura hongu zvinenge zvine chekuita nemwana waBaba, but asiriye the right person. The right person, the son of the father, is Jesus, not Barabbas. But muchaona kuti Barabbas wakasvika palevel yekuti arikuda kutoendawo pamuchinjikwa pacho zvekutoti pakaitwa ma-elections. Jesu kana kuti Barabbas. So naivo vanhu vanoita sekunge vari kuita era yeti vari kutogona pavari kuti hunzai Barabbas musociety.
Barabbas haafanirwi kuva vhangeri. Barabbas haakwalifai kuti aende pamuchinjikwa. Saka dzorai Barabbas adzoke musociety. Jesu ngaaendwe naye. Jesu anoendwa naye seiko asina mhosva? Kushaya mhosva kwake ndo kwaita kuti agone kutakura mhosva dzedu, nokuti hakuna munhu unotakura mhosva dzevanhu, nokuti munhu ndiBharabbas ane dzake. Munhu haakwalifai kuenda pamuchinjikwa, munhu haakwalifai kuparidzwa kuva vhangeri. Why? Nokuti munhu une zvipomerwa. Mungangotadza kuzviona with physical eyes, mungangotadza kuzviona achikuvanzirai, but in the sight of the Lord we all fall short of the glory of God. Which means when you understand this now, there is no need to speak against anyone, but there is need to preach Christ, who can convict and cleanse people and help people to bounce back and come back to God. So the spirit of Barabbas, ndeyekuti in our time now, tabvisa Kristu pacenter yegospel, taisa nyaya dziri quite interesting in the name yekuti tinenge tiri kutaura zvine chekuita nedenga, but taakutaura tsika nekugona kwevanhu nekuona kwevanhu. Barabbas akadiwa nevanhu, vanhu vakati ngaauye, Jesu endai naye. Let me show you something which is so interesting. Ndofunga Barabbas iye haana kuzvinzwisisa kuti how can the society yakandirega tichisungwa nekudii, but today iri kundida back mucommunity. How come the society iri kutoti tiri kuda Barabbas? Barabbas chaanofanirwa kuziva harisi rudo rwevanhu ruri kumudzora mucommunity. Iye aifanirwa kuenda pacross kuti afe. It is the plan of God yekuti iye amiswa naKristu. Tsika iripo ndeyekuti munhu akamira naKristu, munhu unoponeswa. Which means tinofanirwa kuti tikaona pane dambudziko, let's preach Christ. Ngatitaurei Kristu, ngatitaurei Jesu. Nokuti Jesu akamiswa panzvimbo nemunhu ari guilty, munhu iyeyo unonatswa. Jesu une tsika yekuti munhu waamira naye anoexchangea kunaka kwake, anokuisa kumunhu akashata. Then kushata kwemunhu, iye ndiye akauya kuzotakura kushata kwevanhu. So which means Jesus must stand with Barabbas. Kuda kuti pese pane dambudziko, ngatimisei Jesu panyaya iyo. But there are times yekuti Jesu wabviswa panzvimbo, we just talk to people tichivaonesa kuipa kwavo nekusagona kwavo nekudii. Barabbas, he was shocked kuti indava the same community yakandirega ndichisungwa yava kundida. Barabbas, let me help you by saying this way. Vanhu ava havasi kukuda. Vanhu ava vari kumanifesta rudo rwaMwari rwokuti iwe uregere kuenda pamuchinjikwa uponeswe, nekuda kwekuti murume wawamiswa naye anonzi Jesu ndo zvaakainga kuzotora kuipa kwevanhu okupawo kunaka kwake. So Jesu akasava vhangeri, vanhu vakaexposwa kuipa kwavo, vanoramba vakaipa. Nokuti chinonatsa munhu hakusi kuexposa munhu, chinonatsa munhu kutaura pamusoro paKristu, kupa Kristu kudambudziko, kupa Kristu, kuisa Jesu panzvimbo. As much as we can love to expose, to speak negative against each other, but the truth of the matter is, kana munhu aine hembe ine tsvina, ukataura kana wakapfeka hembe ine tsvina, hazvina utano, zvakazodii, that's good, that's the truth. But the real truth of the matter is to introduce sipo. Munhu ane hembe ine tsvina ukasamupa sipo, kana ukataura zvakawanda zvakadii, things not gonna change. Why? Because chinopedza tsvina isipo. So tikabvisa sipo panyaya, tikataura kuipa kwetsvina, tikataura madisadvantage yekuswera wakapfeka hembe dzine tsvina,
Truly munhu uyu anogona kuziva kuti zvandakapfeka zvina kunaka hazviite, but as long pasina sipo, which means Jesus, Jesu ndiye sipo inosuka. So Jesu akabviswa panzvimbo. Dzimwe nyaya dzese dzatingaite dzinoti-createra the spirit of Barabbas. Dzinongozoburitsa pachena kuti Barabbas was a criminal. Barabbas was a criminal. Asi pakamiswa Jesu naBarabbas, Barabbas unoponeswa. Barabbas naiye anotoshamisika. Uipi hwake unotorwa opiwa kunaka kwa Kristu. The spirit of Barabbas. Barabbas handiye ari supposed kuenda pamuchinjikwa. Vanhu vanogona kumuda havo vakamudzora back in community vakati tiri kuda Barabbas. So mumazuva atiri vanhu havachada Kristu Jesu, vari kudawo Barabbas. Why? Nokuti pana Barabbas is very tricky. Why? The name Barabbas means son of the father, but he is not sent by the father, but his name resembles son of the father, mwana wa baba, but asina kutumwa na baba kuti afire vanhu. So there are times yekuti vanhu vari kuita zvinhu zvinenge zvine chekuita nababa, but zvisirizvo zvakatumwa nababa. Amen. Ukandinzwa mushepa, let me repeat. Zvese zvatichataura pamusoro pekuipa kwevanhu, kusagona kwevanhu, kuexpose vanhu nekudii, inhau dziri musociety dzinonakidza the believer or the non-believer. But at the end of the day, Barabbas, nyangwe zvichireva kuti son of the father, he is not the one sent by the father to redeem humankind. The real son of the father is Jesus, and he is the one sent by the father. Iye akatopupura ndiri kuita zvandakatumwa nababa. He came to die for humankind. But there is a man standing close to Jesus, ari kunzi Barabbas. Ndiye ari kuita makwikwi ekuda kuenda pacross. Kusvika Pilate ati I need to release one. Saka mimi muchisarudzai. Vanhu havana kusarudza with understanding. Vanhu vakasarudza vane a spiritual drive iri kuvapusha kuti the man zviri kudiwa nababa vekudenga zviitike. Why? Nokuti baba vari kutaura kuti mwana wavo ari kukwidzana nomumwe mwana atakura zita rekuti son of father for the cross. Saka pakaitwa a system yekuti vanhu vakada Barabbas kuti Barabbas aregere kuenda pamuchinjikwa, Jesu aende. Why? Nokuti he is the true son of the father who was sent by the father. Barabbas is the son of the father, not sent by the father. He is doing things Barabbas waita zvinhu in the physical dimension. Jesus is the son of the father doing things from the spiritual perspective. So when we preach the gospel, we need that spiritual drive than to do it from the common sense point of view. People can vote for Barabbas. Do you know when you start a movement, you could tell us something bad about church, something bad about this man of God, something bad about this, you can have people will vote for you. People, they always love Barabbas. But at the end of the day, kuipa kwaningi akuponese mumwe munhu, kunongonakidza nekuexposa nekusekesa vanhu. At the end of the day, we need Jesus kuti ave iye anoenda pacross for people to be saved. Because what I've realized in society is that if I hear something bad chakaitwa nemumwe munhu, no matter I'm also bad, ndine dzimwe dzandinoita. Ndakaona kumbari pachirohwa mbavha, but 3/4 yevanhu vairova mbavha ndedzimwewo mbavha. Hazvitadzise mbavha kurova mbavha kana pabatwa mbavha. I'm sure you can understand this sense. Pane nguva yekuti newewo une zvawaba zviri muhomwo, wosvika parodha apa wonzwa kuti pane munhu asecha munhu pakomba pabhazi, unogona kutorova munhu asecha munhu, iwe une mari yawakabawo nezuro iri muhomwe. John chapter 8. Vanhu vakabata mukadzi achiita ufeve vakamuunza kuna Jesu. Jesu ndokubva ati kana pane asati atadza ngaatange kukanda dombo. Zvoreva kuti kune vanhu vanotogara vachitadza, but vane tsika yekutakura vamwe vatadza to expose them.
but favor yakaitirwa mukadzi uyu akaexposwa kuna Kristu, ukaexposwa kuvanhu, hazvikubatsire, but ukanokandwa pamberi paKristu ndiye anogona kukuti sin no more. Kune vanhu vakabata mukadzi in the act of adultery vakaunza kuna Jesu. Musi uyo mukadzi uyu akapona. Vasina kupona ndo vanhu vanga vabata mukadzi uyu. Why? Nokuti Jesu paakati asati atadza ngaatange kukanda dombo, vamwe vese vakabva vasuduruka vakaenda. Jesu akasara aine mukadzi iyeyo panzvimbo. Kureva kuti vamwe vakaramba vaine mhosva dzavo vakasuduruka pana Jesu anoponesa. Mukadzi waunza in the presence of Jesus and she was saved. She was empowered. Jesu paakati go, sin no more. I don't condemn you. Kurati Jesu ari kudhila nemukadzi uyu, ari kumugadzirisa. But vanhu vabata mukadzi uyu vadzokera back kuzvinhu zvavo. They were better pamaonero avo. That's why vakatakura mukadzi vachiti tamubata tauya naye. But they were not better pamaonero ake. So men haaqualify kuva gospel. Why? Nokuti munhu son of the father ane chipomerwa, anotoda the real son of the father asina chipomerwa for people to be saved. Ndakambouya kumba, ndabva kuchikoro ndikasvika kumba ndichifara kwazvo, zvekutoti baba vangu vakashamisika kuti komana ari kufara, vakuenda kuholiday term yapera, ndofunga apasa chete. Saka mudhara ndokubva vandibvunza kuti tione report, ndikati tati ndari grade 5. Mudhara ndokubva ndatanga kumuudza kuti this time ndapasa. The mentality yeudiki. Vanzi waita namba ani? Ndaita namba 23. Saka mudhara akanditi hakusi kupasa, ndikati aiwa George ndamukunda, Semu ndamukunda. Kurati ndandine mentality yeudiki yekuti ndikakunda Semu ndarova, ndikakunda George ndapasa. Yet ungangodaro uri dofo rakakundawo vamwe, but muri mubracket remadofo, and you are better than George, better than Sam, but tikatarisa marks ako uri mu U, nokuti panotangira U zvichienda kumashure. Ungangodaro uri pekutanga mumwe ane 0, iwe une 30. Mese muri under class ya U. So there are times you can be better than somebody, but your measure, the standard of Christianity, is according to the word of the Lord. Your measure, aisipa kuti I'm better than so and so. The standard of Christianity is living according to the word of the Lord. So we're living in a time yekuti kana paita munhu akunda Semu na George, he makes a gospel or mockery yaanogona kusimudza speaking against Semu and George. And vamwewo vari muklasi yekukundikana vakanzwawo pachitaurwa panhau yaSemu na George, they can enjoy that. Munhu kana asati akura une zvinomunakidza zvokuti kana akura anogona kushamisika kuti ndainakidzwa nei pazvinhu izvi. It takes maturity to respect the real gospel. But kana usati mature, anything in the name of gospel, any Barabbas to you is the son of the father. But when you are mature, you will know that Barabbas, although it means son of the father, he was not sent by the father to die for humankind. The real son of the father is Jesus. Mwana wa baba akatumwa na baba kubva kudenga ndi Jesu, ndiye ari supposed kuenda pa cross. Barabbas icho kwadi zvinoreva kuti mwana wa baba, but haasi muplan, haasiri akatumwa na baba. Kutaura pamusoro petsvina hakuchenese hembe, asi kuintrodusa sipo, vanhu vogona kuwacha hembe dzinochena. We are living in a time yekuti Barabbas are more popular than Jesus. Everywhere people are shouting about Barabbas. Everywhere, especially with social media, people are talking mostly about Barabbas. Ninga akazodai, ninga akazodai, ninga anamate, ninga ako. At the end of the day, you lose focus
pakunatsa nekutsvaka upenyu hwako. Bhaibheri rangu rinoti, work out your own salvation with trembling and fear. Your own salvation with trembling and fear. Work out your own salvation with trembling and fear. Men, whether ane zvaagona, whether ane zvaatadza, hazviqualify kuti rive gospel to change other people's lives. Jesu ngaaende panzvimbo, Barabbas ngaasuduruke. Nyangwe achinzi son of the Father, but nhasi tazviona kuti he was not sent by the Father. The real son of the Father who was sent by the Father is Jesus. Saka iyo yekuti Barabbas ane mhosva, Jesu haana mhosva. Kushayikwa mhosva kwaKristu kuzadzikisa kwemagwaro kuti ndiye gwayana risina chipomerwa rinoqualifya kuponesa vanhu. So the wisdom and the intelligence or the mind of God, plan yedenga, the wisdom of God, is for the gospel to be preached. Nothing else but the gospel of Jesus Christ. Whether tine zvatafunga, but the main thing, the wisdom of God. Chinhu chinogona kuconvinsa nekubatsira munhu kuti adzoke munzvimbo anamati kuparidzwa kwaJesu. Zvimwe zvese zvingaitwa hazvo, but izvozvo zvinongomiririra Barabbas. It's not the plan of God. The real plan of God. Go ye therefore and preach the gospel. What is the gospel? Is the good news. What's the good news? For God so loved the world, he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him will not perish, but have eternal life. So there are times kuti munhu akatarisa mashoko iwayo, akatarisa vhangeri raJesu, anonzwa senge riri kushota zvimwe zvinhu, pane zvinofanirwa kutaurwa zvimwe. Hapana chimwe chingawedzerwa. That's why Noah paakanzi avake areka, akapiwa measurements kubva kudenga. Although material yanga iri panyika, miti, magofa, wood, aiwanikwa panyika, materials ese. But denga rakati, we are going to give you the right measurements. Why? Because denga ndo rine special plan. Noah haasi kuvaka from his own mind. Noah ari kuvaka aine measurements apiwa nedenga. Denga rinotoziva kuti tikasapa Noah measurements, pamwe pacho padoo anogona kungozvimeasure height yake nekusimba kwake nekuona hama dzake kuti dziqualify. Saka Mwari ndo vanomupa measurements, nokuti vanodawo kuti giraffe igone kupinda, Mwari vada kuti nzou igone kupinda, Mwari vanoda kuti dzimwe mhuka dzigone kupinda. Saka Noah haafanirwe kuvaka ark aine measurements ake. The ark is a shadow picture of the gospel. Gospel is the plan of God to save humankind. Hakuna chimwe chinhu chinogona kuqualifya kuponesa munhu panyika. Nyangwe pakaita dzimwe nyaya dziri so interesting, very sensitive, dzingakundakidza nekudii, hadzigone kusubstituta kuparidzwa kwaJesu. Why? Because Jesus is the way. He is the plan of God. He is the one sent by God. He is the true Son of God, Son of the Father, sent by the Father. Barabbas is the son of the Father, not sent by the Father. Barabbas haana kutumwa naBaba, asi zita rake rinongoreva kuti mwana waBaba, asina kutumwa naBaba. Mwana waBaba, asina kutumwa naBaba. Beware of Barabbas. The plan of men riri kuda kusubstituta Christ to save humankind. Taura zvakanyanya pamusoro petsvina inoramba iripo kusvika taintrodusa sipo inochenesa nekubvisa tsvina.
kana pakaita dzimwe nyaya dzinonakidza dzeutano dzeutsanana nekudii, nyaya idzodzo dzese hadzichenesi kusvika paintroducwa sipo ndo inochenesa. That's why I have seen the Barabbas way inogona kudzidziswa vanhu yekuti kudii, kuti siyai zvakaipa muuye kuzonamata. That's a Barabbas way. That's not the way of God. The way of the Lord, ani nani anotenda anofanirwa kuuya. Why? Nokuti Jesu ndo simba raMwari, ndiye anopa vanhu the ability to live the way that God wants. But takakura tine mentality, maybe mukunzwa unekuona, tine the Barabbas way of preaching yatakararama mairi for a long time. What's the Barabbas way of preaching? Inobva pamindset yevanhu yekuti aiwa vanhu vanofanirwa kuregera zvakaipa kuti vauye kuzonamata. Yet unouya kuzonamata Mwari anopa simba rekuti urege zvakaipa, which means hakuna substitute than to introduce Jesus musituation. Ukandinyima Jesu ukandiudza kuipa kwezvandiri kuita, unenge wandiomesera nekundikuvadza. Why? Because out of my willpower I cannot save myself, but I need to surrender unto Jesus who can save humankind. The Barabbas way of preaching ndeyekuti vanhu siyai zvakati zvamuri kuita izvi munoenda kugehena munozodii. Those are warnings. Talking about hell kupa munhu warning. Kune gehena unonotsva. The plan of God to save humankind haisi hell kuti tiadrese kana kuti tiadvertise uwanda kwakaita moto wacho nehuni dziriko nekuti kunozodai. No. The real plan of God is Jesus. And Jesus is the love of God. For God so loved the world, he gave his only begotten. So, mentality, the Barabbas way now, we talk much about sin. The Barabbas way, we talk much about the consequences of sin. We talk much about hell. Yet the original plan, kuisa Jesu panzvimbo. Jesu pacross, ropa roerera, vanhu voponeswa. So takakura tine mentality, the Barabbas way of preaching. Yakabva pa common sense pakufunga kwevanhu, isina kubva kuna Baba. Yakabva mumusoro, kwete kumusoro. Munhu haasiye chakaipa kuti anamate Mwari. Munhu anouya kuna Mwari anomupa simba rekuregedza chakaipa. That's why ukazvitarisa, Peter vari muGetsemani wakabvisa banga rake akacheka munhu nzeve. He's a disciple watera Jesus for almost 3 years. But in 3 years time, anga achine mentality yekudefenda Kristu with a physical dimension. Kureva kuti anga achine bakatwa. Jesu paakavadana ari kuti I will make you fishers of men. I will make you. Which means he is the one who can make you. Don't try to make yourself. I will make you fishers of men. Just make yourself so that when you qualify, I can take you to be a fisher of men. Jesu anakuti make yourself. Kana wabo ndokuda. Jesu anakuti chuya wakadaro. Why? Because I am the one who can make you. So the Barabbas way of preaching, we want people to make it on their own so that they can be accepted. Yet they must come vari zvavari. Why? Nokuti havarambe vari zvavari kana vaamuna Kristu. So every man ari ku wrong side, every man ari kuita zvinhu zvisirizo. What we need to introduce to him all about Jesus. Jesu akashaika panzvimbo. Vanhu vanoita zvavasingade, but vanoramba vachiita. Nokuti chakanaka hachisati chasvika. Nokuti shoko rinoti kana chakanaka chasvika, sina kunaka chinotama. Tikaintroduce light, rima rinoenda. Tikapopota murima, tinoramba tichipopota tiri murima. Tikataura madisadvantages yekuopareta murima, tinoramba tiri murima. Tikataura zvakaipira rima,
kuine rima tinoramba tiri murima kusvika tataura chiedza. And Jesus is the light of the world. So we are a generation yekuti we are talking about darkness. We are talking about the disadvantages ekugara mudarkness. We are not bringing in light. At the end of the day, nesu wacho tiri kutaura tiri murima, we will just fall. Kuine rima Mwari vakati let there be light. Rima rikatama. So chinhu chinodzinga rima ilight. Kukomplaina, kupopota, kutaura madisadvantages okugara murima hazvidzinge rima. Asi kuintroduce light kunodzinga rima. So the light is the word of God. Thy word is a lamp unto my feet. Shoko renyu ndo mwenje patsoka dzangu. Jesus is the word, and Jesus is the light of the world. The Barabbas way of preaching iri kugamuchirika muvanhu. People, they love Barabbas. Vanhu vanoda Barabbas. Hakuna chinonakidza kuti wangovhura even kusocial media nekupi pane kuti unzwe evhangeri uchinzwa kuti ninga akazodai about Barabbas every day. Yet the original plan of God for humankind to be saved. Taura pamusoro paJesu kuintroduce Kristu munyika. Jesu akaramba achiintroducwa panyika. Jesu akaramba achitaurwa muupenyu hwemunhu. ZvaMwari zvikawanda zvinoburitsa zvenyika zviri mumunhu. Unenge munhu ane huipi hwekuti ane mvura kana kuti ane, I'm sure you once showed this kind of picture yekuti kana drink, for example, let me just do it. Ndasiya mvura. Raspberry kutsvuka kwayakaitawo. Ndikanotora mvura ndikadira. The more yandinodira mvura, color inoenda ichipera. So for example, this red color represents sin. Instead yekurasa ndosara ndiri empty. What I need to do, kutora mvura ndotanga kudurura, ndotoramba ndichidurura. The more magipa inozara nemvura, the color inoenda ichifedha ichipera. So the word now represents, mvura yakachena inorepresenta Kristu kana kuti vhangeri raMwari. So ndinofanirwa kuramba ndichiisa shoko raMwari, ndichiisa shoko raMwari, ndichiisa shoko raMwari. Shoko raMwari rikawanda rinodhila, iro ndo riri meant kugadzira munhu. Bhaibheri rangu rinoti you shall know the truth and the truth shall set you free, which means exposing somebody you cannot set him free. But the more you introduce the truth, and the truth is the person called Jesus. Jesu akawanda, zvokadi ikawanda, chiedza chikavapo, rima rinodisappear. But vanhu vakada Barabbas. Vanhu vakashedzera kuti toda Barabbas. Why? Kwavari mwana waBaba. But havana kuziva kuti haasiri akatumwa naBaba. Pavanoita sekunge vari kuramba Jesu vachida Barabbas, vari kuzadzikisa the plan of God. We need Jesus on the cross. We need Jesus to save us. We need Jesus, and that's the gospel. That's the wisdom of God. Christ Jesus. Hakuna imwe substitute ichaponesa munhu pasi pezuva kunze kwaKristu Jesu. Dzimwe nyaya dzingataurwe, zvimwe zvingataurwe pakashayikwa kutaurwa Kristu, pakashayikwa kuonekwa chiedza chinonzi Jesu, kukombolena nekupopota uri murima. Hakugone kunza chiedza kusvika taintroduce the light. The spirit of Barabbas is now there. Mweya waBarabbas. Nokuti Jesu ndiye akauya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. Pati Barabbas anowanikwa achitoita makwikwi, ma-elections chaiyo kuti ayo panotozovhotwa. Barabbas ari kuda kubvuta muchinjikwa waKristu.
kureva kuti enemy yaKristu now ndiBarabbas. Why? Nekuti anotosvika pakuita makwikwi naJesu wacho panhau yemuchinjikwa, zvekuti vanhu vanotonzi chivhotai tiziva achaenda pamuchinjikwa neachadzoka mucommunity. So the enemy yaKristu, the enemy yemwana waBaba, mwana waBaba. I'm sure you know the parable yaprodigal son. Baba havana problem, but mukoma ane problem nemunin'ina, to an extent yekuti mukoma mumba haapinde kana munin'ina adzoka. Why? Nokuti mukoma anoswera achiudza baba nawo uipi nezvakaitwa nemunin'ina ari nyika iri kure. But the plan of the father and the mind of the father is different from the brother. Why? Because baba vanoti aiwa anga akafa, he is now alive. He was lost, now he is found. Mentality ya baba yakasiyana neyamukoma. So we are living in such a time yekuti vana mukoma vawanda, vane zvavanotaura against vamwe vana mukoma kana kuti vamwe vanin'ina. Yet the plan of the father ndeyekuti kana adzoka pakafa mombe ropa rikadeuka, the blood is the answer to sin. Ropa raKristu ndo mhinduro kuzvitadza neupenyu usina kunaka hwekurarama muvanhu. So to help humankind, tinofanirwa kubva from the spirit of Barabbas. Torega Jesu ari panzvimbo oita basa rake. Kristu kuvanhu, iye une simba, une nyasha uye unoziva. Saka iye Jesu wakasvika pakuita 3 years aina Peter, asi Peter achifamba aine banga rekubvisa vamwe nzeve. Just get this picture. Peter paari kuda kubatsira Jesu muGetsemani achibvisa nzeve imwe munhu, is actually fighting himself. Ari kuzvirwisa iye. Why? Nokuti paakadanwa akanzi I will make you fishers of men, kuda kuti mauya kuzoparidzira vanhu. Jesu arikuda kuvaita vaparidzi, to win men, vaparidzi. But Peter paanobvisa nzeve yemunhu, actually is fighting his own destiny, is fighting his own calling. Nokuti paunoparidza unoparidzira kuvanhu vane nzeve kuti vanzwe vatendeuke. Yet iwe now in defense uchida kubatsira Jesu wakabvisa munhu nzeve. Uri suppose kuparidzira ane nzeve kuti anzwe, but banga rako riripo pakubvisa nzeve. That's why Jesus had to perform this miracle yekudzorera nzeve yabviswa naPeter. Why? Ministry ya Peter ine hasha, inogumbuka zvekuti ikaona vanhu vari kuda kubata Jesu inogona kutora bhemba yobvisa nzeve. Yet Jesu ari kubatwa ari ready for that. Jesu ari kubatwa azvinamatira muGetsemani. Jesu ari kubatwa ane simba kudarika banga raPeter. Jesu ari kubatwa ane power kudarika vanhu vari kumubata, but he is fulfilling zvaakanzi nababa auye kuzoita panyika. So there are times that people are trying to defend God. In their way to defend God, they are destroying the work of God. They are fighting the move of God by trying to defend God. Nokuti Peter kana uine banga uchibvisa munhu nzeve, kureva kuti uri suppose kuparidzira vane nzeve, iwe ministry yako inobvisa nzeve. The spirit of Barabbas. Barabbas haasi vhangeri, Barabbas haaponese vanhu. Ngaadzoke zvake kumaraini. Anofanirwa kuenda pamuchinjikwa ndiJesu, nokuti he is the son of the father, sent by the father. But Barabbas, it means son of the father. But was he sent by the father? No. Yet is the son of the father. Which means we need a dimension, a deeper revelation understanding these things. Truly Barabbas, it means son of the father. But was he sent by the father? No. The real son of the father, sent by the father, ndi Jesu. But mentality yevanhu inoda Barabbas. Inoda Barabbas. We are living in such a time when you preach about Jesus, sometimes you don't become, people are not moved. You hear you talking about Jesus died for you, Jesus loves you. It sounds as if it's an old gospel. Yet, iroro riri old.
is the real one. For God so loved the world, he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him will not perish but have eternal life. Kana rikava rekare, it is the same today. Barabbas, vanhu vakamufarira. Vanhu vese vakati toda Barabbas. Vanhu vane zvavanoda kunzwa. Pilate, vanhu vane zvavanoda kunzwa. Ukati Jesu kana kuti Barabbas, uchanzwa vanhu vachiti Barabbas. Vanhu vane zvavanoda kunzwa. Asi vanhu vane zvavanofanirwa kunzwa. The gospel of Jesus Christ. Vanhu vane zvavanofarira kunzwa. Zvinogona kusavaponesa. Asi vanhu vane zvavanofanirwa kunzwa. Zvinoponesa. I'm sure as a preacher you can get to a level of maturity to understand this. Kuti vanhu vane zvavanofarira kunzwa. Asi vane zvavanofanirwa kunzwa. The plan of God is Jesus, who is the Son of the Father, sent by the Father. But there is a Barabbas, son of the Father, not sent by the Father, but is the favorite of people. So as a minister of the word, ukamotivatwa nekuti vanhu vanoda kunzwei, you will spend much time talking about Barabbas. Asi ukazoziva kuti vanhu vanofanirwa kunzwei, you will talk about Jesus. All of a sudden, Barabbas became so popular to an extent yekuti everybody was shouting Barabbas. The guy became so popular. Vanhu vari kungoti Barabbas, Barabbas, Barabbas. Son of the Father, Son of the Father. But this Son of the Father is not sent by the Father to die for humankind. The real Son of the Father, sent by the Father, is Jesus. So Noah, hapadi kuwedzera kana 2 inches kana an inch pamameasurements awapiwa. Hapana chinowedzerwa kana kutapudzwa. Kana vhangeri kuri kuparidza Jesu, kana pakaita zvimwe zvanakidza, zvimwe zvafadza musociety, zvaita kuti vanhu vashedzere Barabbas. That's not the plan of God. That's not the plan of God. Jesu ndiyo plan yaMwari for people to be saved. So vanhu vane zvavanofarira kunzwa. As according to the Father, vanhu vane zvavanofanirwa kunzwa. It's all about Jesus. Ndiye anoponesa. Ndiye anogona kutirwira. Ndingangodaro ndichikunda George, but hazvirevi kuti ndapasa. Zvinongoreva kuti ndakakunda George. The real standard and measurement izvinhu zvako pakunamata is to live according to the word of the Lord. Ndingangodaro ndine zvandinoita zvinonakidza kune vamwe, but vanhu vakashedzera kuti Barabbas, hazvirevi kuti you are smarter than Jesus. Zvinongoreva kuti vanhu vada Barabbas. But the truth of the matter, Jesu ndiye unofanirwa kufira vanhu pamuchinjikwa, nokuti haana mhosva, haana chipomerwa, ndiyo gwarana risina chipomerwa. The spirit of Barabbas yaataka the body of Christ in our times. So people they can gather in the name ye church, people they can gather vaine mindset yekuti toda kunzwa kutaura kwaMwari kuupenyu hwedu. Then what they will get, the news about Barabbas. Service inopera, Kristu akaiswa paside, pachitaurwa huipi, pasina kutaurwa kunaka kwaMwari, kunodzikinura nekuponesa nyika. Why? Because kana vanhu vachishedzera Barabbas, vachida Barabbas,
Barabbas has suddenly become popular than Jesus in the midst of the people. And vakuda Barabbas kudarika Jesu. But the truth of the matter, people must love Jesus. Why? Because he is the plan, he is the wisdom of God to save humankind. And this is what Papa Manzango. I can be better than you, but it does not mean the way that pleases the Father. Vakamubata vakamuunza pana Jesu, John 8. Jesu akati kana pana asati atadza ngaatange kukanda dombo. Kureva kuti Jesu ari kuti vhangeri rematombo ngaaiswe pasi. Kana mauya kudombo rinonzi Kristu, there is no need yekutakura matombo kana mauya kune dombo. Nekuti dombo ramuri kuda kukanda ndo rakatokandwa naBaba, kwete ramuri kuda kukanda imini. John 8. Vanhu pavakauya vakatakura matombo vakabata mukadzi uyu, kureva kuti they were ready, kureva kuti vaida judgment inopleasa mind dzavo, kuti kana tamubata Jesu chingotipa mvumo yekutanga kukanda. Kana tamubata chitonga uchiziva kuti vanhu vauya vakatakura mukadzi uyu vakatakura futi matombo acho. It's quite interesting kuti vanhu vanouya kuna Kristu but vanouya nepfungwa dzavo, havadi kuzosarenda papfungwa yake. I need to read the scripture. It's so challenging in my spirit. So these guys vari kuuya nemukadzi uyu kuna Jesu, but vari kuuyawo vakatakura futi. I'll read John chapter 8. John chapter 8 from verse 5. In the law, Moses commanded us to stone such woman. Now what do you say? They were using this question to trap him in order that they can know how to accuse him. But Jesus bent down and started to write on the ground with his finger. Then they kept on questioning him. He straightened up and said to them, if any one of you is without sin, let him be the first to throw a stone at her. Again he stooped down and wrote on the ground. At this, those who had began to go away, one at a time, the older ones first, until Jesus was left with the woman still standing there. Jesus straightened up and asked the woman, where are they? Has no one condemned you? No one, she said. Neither do I condemn you. Jesus declared, go and live your life of sin. That's the mind of God, to save humankind. Vanga vauya kuzomuexposa pamberi paKristu kuti uyu tambata tatouya naye apa. And you see kuti these guys now, I want to show you the mind of people. It takes two to commit adultery. It takes two to commit adultery. But vakatakura mukadzi vakauya naye kuna Jesu. I want to show you the mind in vanhu. Ndeyekuti pese pakaaccusa nekuexposa vamwe vanhu, vane zvimwe zvavanosiya. Because as long wabatwa nemind yekuti I want to expose this one, I want to expose this one, you know very well kuti pane dzimwe nyaya dzandiri kutosiya. Haunga expose everybody. Une vamwe vaunotakurira nyaya dzavo wodzisa pamberi pevanhu, whether pa social media wodi, but une dzimwe dzaunochengeta. Ende nedzako futi unenge wakachengeta. Why? Nekuti Jesu paakati kana pana asati atadza ngari anofanira kutanga kukanda dombo. Vanhu chakaita kuti vabve vari kuti nesuwo kusabatwa hedu. But we are just the same. Which means isu tine watabata, but nesuwo tazobatwa na Kristu. So instead yekuramba varipo kuti vachiregererwa na Jesu, they moved away. Why? Because chiri kuvadrive is the spirit of Barabbas. Mwari wenyasha atirwire, Mwari wenyasha atigonese. Nyasha nekururama kwaKristu kukazara matiri. Zvakaipa zvinotama. Just get a picture from Luke 19. Kuti murume anonzi
Zacchaeus, kana kuti Zakeo, murume anonzi Zakeo. Jesu akaenda mumba maZakeo, and people were complaining. Kuti aenda kumba kwemutadzi, aenderei ikoko. You see, the wisdom of God, sometimes we need to just be humble and learn from the master. Jesu akaenda kumba kwa Zakeo. Ndokundodya ari mumba maZakeo. What happened to Zacchaeus? Zacchaeus ndokubva atoti ishe. Anabvira aparidzirwa Zakeo kunzi une mari dzevanhu, uri tsotsi, ndauya hako mumba mako, but hausi bo. Mwari unoziva mwoyo wevanhu, Mwari unoziva kuita kwevanhu. You don't need to expose somebody before God. God knows everybody. Don't waste your time trying to tell God that this one is so bad. God knows everybody. Hakuna chakavanzika pamberi paJehovha. So usazvipinze busy hako kuda kuudza Mwari kuipa kwevanhu. He knows everybody. So Jesu waenda kumba kwa Zakeo, people were complaining. Aenda kumba kwemutadzi, aenda kumba kwemutadzi, aenda kumba kwemutadzi. Jesu apinda mumba maZakeo, adya naZakeo. Zakeo ndo pakati she. Ndine zvinhu zvevanhu zvandofanirwa kudzorera, ndine mari dzavanhu dzandakatora nekudii nekudii. Jesu ndokubva ati salvation nhasi yauya mumba. Which means the wisdom of God. Mwari vakati ndikanopinda mumba make utsvene hukazara, zvisina kunaka zvinotama zveke. It becomes automatic. Zvisina kunaka, it becomes inature yekuti pakangoita light rima haridi kupopoterwa, rinobva. Inature iriko yekuti pakangoita light, you don't need to speak any word. Light really designed to cast away darkness. So Jesu mumba maZakeo anova light. Mumba maZakeo. Zakeo ega ndiye akati mudhara handina kumira mushe, ndakazodai ndikadai. People were complaining kuti aenda kumba, but ari mumba life yaZakeo yakachinja to an extent yekuti vanhu vemuJeriko vakabenefita kuenda kwaJesu mumba maZakeo. Zakeo ari tsotsi